Makadi zvenyu muri yeZimbabwe. Ini ndinonzi Irene Makamba. Ndini mudzimai womurume akafira kudziva anonzi Peter. Taikakavadzana nawo wakauraya vanhu vakauraya vanhu kudziva. Kubva ipapo hapana kana chikazoitika. Asi kuti wari kunzi nachifi tangai mambomira kuita sei kunamata tangai tagadzirisa zvenyaradzo. Asi wari kuramba wachinamata hamene kuti masimba iwari kuyawana kupi. Tozoti zviye zvakare ini ndakasiyiwa novana vangu vangani 5. Zvandikasiyiwa novana vangu 5 nongoraramawo upenyu hwokungotamburira tamburira. Ndikaona umwe munhu anongondipawo sipo anotsitsi anongondipawo. Saka mhuri yeZimbabwe ini ndiri kutambudzika nomhuri yandikasiyiwa nomurume wangu. Inini panga ndiri murume wangu ndairaramawo upenyu huri nani wasiyana noupenyu hwandikurarama pari zvino ndiri ndega. Vana vechikoro vanenge vaida kubhadharira kuchikoro. Inini wacho ndingida kutsvagira vana chikafu. Asi zvese izvozvo zvinenge zvikamirira inini. Nyaradzo hadzisati dzaitiwa. Dzikangomira dzikadaro. Handizi kuziva kuti chikonzero ndochei. Nyaradzo haisi yangaifana kuitwa here nevekumba kwenyu kuorganiza kuti tofana kuita nyaradzo musi wakati yaningi? Nyaradzo dzaifana kuitwa nokumba kwedu. Asi mushure mo nokufamba kwawari kuita wari kunzi tangai mamira kuita nyaradzo. Vari kunzvarwa kuchivanhu here kana kuti kuchechi? Kuchivanhu. Hanzi imbomirai kuita nyaradzo? Imbomirai kuita nyaradzo nokuda kuti wechechi wachona wari kuita nharo dzokunamata. Chifu ari kutaura kuti imbomirai kunamata. Iwe wari kuita sei? Wari kuramba wachiita nharo dzokunamata hamene kuti masimba acho akuyawana kupi. Wakanzi imbomirai kuita nyaradzo nokuda kuti imbomirai kunamata. Tisati tanga taita nyaradzo. Asi wari kuita sei? Wari kunamata. Hamene kuti masimba iwo wari kuyawana kupi kuti chifu akataura kuti musanamate. Kana muchiti chifu akati musanamate, kuti here vasanamate kana kuti vasaramba vachinoshandisa sowe ravaishandisa? Vakanzi musanamate zvamuchose nokuti ndo akakonzeresa. Ine nhungamiro yekuti pagwarare upenyu. Patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori. Topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vana sekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu. Tokopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava. Vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Muri weZimbabwe, kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Tiri kunzvimbo yaShemakuni. Tingangoti makilomita mashoma kusvika Mary Mound. Kuchibva kuMary Mound wakutoenda bhodha neMozambique. Ndiko kwatiri, ndiko kuya zvakare kwamunoyeukaka Mapositori achifira Mumvura. Kana muchitondera uya murume aiti muri kumbotepe, ndo kwatiri. Tongotika pane makore 2 apfuura. Regai tinoona kuti mhuri dzacho dziri kurarama sei. Zvapapi? Ndo nhau yatafambira zuva ranhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ruth, wakadi yako?
ndakashumba ndakasimba makasimba iri mhuri yeZimbabwe. Rangu zita ndinonzi Ruth Nyasha Muyeraumba. Sezvataurwa naShumba kuti tatitishanye kuno kwamambo Makuni tinzoti nyaya iye yapapi. Saka naizvozvo kamhuri yeZimbabwe tichataura navo mambo mofu tinzwe kuti vanenge vachiti chii, tigotaurawo zvakare nevakasiyiwa uyezve nehama neshamwari tinzwe kuti nhau iyoyi yambomira sei, zvakapera here, vakarova makuva here, nyaradzo dzakaitwa here. Ndosaka mationa tiri kusvika pano muzuva ranhasi. Mhuri yeZimbabwe regai tikuigirei chirongwa chanhasi. Senguva dzese musakanganwe kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Ine dzidziso, ine nhungamiriro yekuti pagwarare upenyu. Ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayera shumba. Mhuri yeZimbabwe ndinorimba munotondera chose. Gore riya ratakauya tichikupai nhau Mapositori akafira Mumvura. Paya ndofunga munotondera paya painzi muri kumbotembei. Vazhinji vakaona video iroro muri kumbotembei. Nhasi uno tada kuti tishanyireka mhuri yakasiyiwa nevashakabvu ivavo. Mumwe wevakasara vashirikadzi ndiIrene Makamba ane makore anokwana kuita 37. Akasiyiwa zvakare aine mhuri yake, aine vana vanokwana kuita 5. Zvinoshungurudza zvikuru. Funga paya takakuudzai kuti mupositori yaShemu netimu rake vakange vati ivo zvizhinji vachagadzirisa uyezve vachaenda kwamambo kunoripa, asi zvese izvozvo hapana kana chimwe chete chakaitwa. Naizvozvo makore maviri. Chaakuchishungurudza pari zvino ndechekuti vese ivavo vakashayikira mutsaona yeMumvura, hapana kana ati aitirwa nyaradzo dzake. Ndopatiri ipapo kuti tichinzwa kuti chii chiri kuitika. Tichataura zvakare naIrene otitsanangura kuti zvakamira sei. Totaurawo zvakare namambo votiudza kuti zvakamira sei. Kana takunda dzimweni nguva tichaonanawo zvakare nevamwewo vakapinda munjodzi iyoyi, tingonzwa kuti urongwa hwakamira sei. Hatingangonyarara kuti vanhu vakanyura mumvura zvakatovharana zvakadaro. Toda kusvika nenhau iyi kumapena tinyatsonzwisa kuti zvakafamba sei, zviri kufamba sei, tiri kubva kupi uyezve tiri kuenda kupi. Pari zvino kamhuri yeZimbabwe tatiregedzai tishanyire Irene paanogara tinzwe kuti zvakamira sei upenyu. Baba vasisipo, vashayika kudai, pane makore maviri, vandivo musoro wemba. Zviri kufamba sei? Ndona uya tada kuti tisvikire pamba pake tinzwe kuti zvakamira sei. Vabatsiri ava vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Unganyime mpururu. Pamusoro wemhuri yeZimbabwe, iyi ndo mhuri yangu yandikasiyiwa naPeter. Uyu ano mutwini wake, kozi ya uyu anonzi Peter, zita la baba wake. Kozi ya mumwe wacho uyu anonzi Fungisai. Wamwe wacho tu hawapo, Farisai natakudzwa. Saka kurarama kwandikaita inini mhuri yeZimbabwe nokusiya kwandikaitwa nomhuri iyi, ndikungoraramawo upenyu hwokushupika. Iye uyu akamira apa mukomana mukuru ndiye anotobata gejo rokuti alimire wamwe wakawo.
akatosiya chikolo nokudawo kuti chi akashano mbadalira kozi uyu ali grade 4 ndotombadalira inini ndichita upenyu hokutambulira kozi akamakacho kadiki kandinaka kanodzifungisa akagolene akalikenda kuchikolo kada kubhadalira futi saka inini muli yeZimbabwe ndiri kutambula inini pano uzosvika kuti wana awa kule baba wawo sisipo mundiudza inini kuti upenyu hwacho ndinouraramawo sei nowana wandinawawo ko Mapositori vacho vakakonzeresa izvi vari kutiwo chii makapedzisira kutaura nawo zvarini? Mapositori tikapedzisira kutaura nawo gora apera kusvika pali zvino kana kuti wabvisawo kana kuti rubatsiro rokuti eketibatsirawo mhuri ikasiwa hapana. Imimi ndo chechi yamaipindawo zvakare? Ndo chechi yatainamata. Saka imimi tingati muchiri kuenda kuchechi iyoyo here kana kuti zvakamira sei? Kuchechi handichaendi nokuda kuti ndikaenda kuchechi kwachonaka zvinondishungurudza saka zviri nani hangu kungogara zvangu ndisinganamati. Musinganamati here kana kuti musingaende kuchechi? Ndisingaende chechi iyoyo ikauraya murume wangu ndichatoendawo imwe chechi isina kuuraya murume wangu. Imimi kumusha kwenyu ndekupi? Kuna Runwa. Oho. Pakanaka. Pamusoro emhuri yeZimbabwe chokutanga nongoda kukwazisa mose mhuri yeZimbabwe. Ini nonzoushungurudzika kubatikana nemfiro ikaita sekuru wangu. Sekuru wangu akafa zvisina tsarukano ende akafira Mumvura. Pawakafa ndichinzwa chiitiko ichi ndikanza kubatikana ndikawana simba rokuya kuno ndisingagutsikani kuti ndiende kuona kuti ichokwadi here. Shuwa ndikasvika ndikaona sekuru wangu shuwa wakafa. Asi nini zvinondibata nokundishungurudza nomhuri yawakasiya dzikasiwa dziri nherera nhasi dzichiri kuwanika dzichiri kushupika panyika yeZimbabwe. Saka nongoti mhuri yeZimbabwe dai pawanika rubatsiro wagona kubatsiriwa wawanika wachaendawo chikoro nokuti ndichitarisa mbuya wangu hawana basa rimwe rawanokwanisa kuita kuti wawanika wachararamisa mhuri. Basa rawanokwanisa kuita ibasa rokurima. Kana iye sekuru wangu wamwe akasiwa mudiki uyu haachatendi kuchikoro nokuda kwedambudziko riripo kuti ndianenge akutomira sababa. Saka pali zvino zvigogo wangu wakaomewa saka dai wangu wawanika wachabatsirwawo. Sekuru wangu akafa shuwa asi handina chokuita pamusoro pazvo nongoti kuna gogo wangu dai wawanika wasisaende zvavo kuchechi iyoyo wawanika wachaendawo kune imwe chechi nokuda kwokuti zvinondibata kana nanhasi wachinamata nongonzwa kubatikana kuti ndowakungonamata zvavo but chiwiwa nacho nefiro ikaita sekuru wangu ndongotendawo kumhuri yeZimbabwe. Ndezvipi zvamunetsekana sezvo vavega? Hapari zvino zvigogo wangu inini vari kunetsekana nedambudziko rekurititira mhuri nedambudziko rekurima kuti wawanewo chinowabatsirawo panguva inei wanowanika wachaomerwa. Saka dai wawanawo munhu anowanika achawabatsirawo senyaya yedambudziko rikuru riri panapa rokuchengeta mhuri. Mainzwa ka nyaya iri kuitika iye zvinezvi regai tinoona kamambo tinzwa kuti mambo vari kuti kudini nenhau iyoyi. Mushaona harangero tokumbira kakune mina emdzimire maberekana amtina mpururu kana emkanyayo mandibaya tinokumbirawo tokumbira gwara reupenyu idzidziso kune vanoteerera kutoshora unozvivharira pamusoro yewana weZimbabwe kazuvai mose nyaya iri kutaurwa yomapositori. Mapositori awa hawana chavakaita kubva musi wavakapinda mumvura munana Oktoba kusvikira iye nhasi wabereki wacho vanenge vari kutambura hawana kuenda kuita Nyaradzo kana chimwe chinhu chavakaita. Hameno kuti zvavari kufunga chaizvo vakuru wacho chii vari kubva vatya kusvika pano vabereki wacho vakafihwa nevanavo. Saka ininiwo zviri kutondinetsa kuti cheche iyi icheche chaiyo chaiyo inonamata here vanhu
kana kuti icheche yokunge youtsotsi saka ndiri kuti nini ameno kunoiwo waridzi wowana ini handingavapindire kumberi asi wana wakasiyiwa wacho wana vadiki vari kudawo kuendawo kotsvaga kuti waitewo musha yavo saka inini hapana chandinopindira kumberi kwavo nenge ndichindovati kana wazozvifunga wachauya wachinditaurira kuti toita sei saka panyaradzo dzavo dzano 2 years no half dziri kuitika. Asi pachivanhu nyaradzo inofanira kuitwa mashure menguva yakadini? Nyaradzo yechivanhu isiriyo machechi tinoti inotora nguva zvaine inenge wachiona kuti tinonyaradza sei munhu noti nyaradzo dziri pawiri dzari kutaura nyaradzo kare kwaiuya hwawa nobika vachibika vachinyaradza munhu mufiwa anenge akafiwa kuti chinyarara usarambe uchiyeuka ndo nyaradzo yataiti nyaradzo. Mharadzo nenyaradzo zvikasiyana. Mharadzo kuparadza zvinhu zvomufi kuti wazowana kuti anochengeta vana ndiani. Saka apa handisi kuziva kuti iwo pachipostori chavo waite mafundo matatu yavanokwanisa kuti kumira vachienda kuita nyaradzo. Saka manzwira andiri kuita manzwira vari kutaura kuti wanyakufa vari kutaura kuti tiregei kutinyaradza hatisi kuda. Vakanga vakuenda kutouya nomumwe munhu anouya kuvataurira kuti siyana ino zvamuri kuita izvi mufi haasi kuda izvozvo. Saka vanobva vamira. Saka panenge pari kuti netsei nyaradzo haifaniri kutora mazuva yakati wandei kana ari mwana mudiki inopedza kana kuti 6 months obva waita nyaradzo kana chiri pachivanhu. Apa pachipostori chavo vanoti 1 wiki yechitatu yacho vabva vakuita nyaradzo. Patakapedzisira kuuya kuno paya tichikurukura nezvenhau iyoyi, makati paya vanofanira kumira kuramba vachienda kumasowe, asi patakapedzisira paya taitoenda kusowe racho takafamba musowe tichiona kuti vanhu havana kumira, uyezve makataura imimi kuti tichapedzisira tavabvisa mudunhu. Mapapi nenhau iyoyo tiri kunzwa kuti vanhu vanenge vari kuendera mberi havo nekunamata. Apa chandiri kumirira ndechekuti kuno maelection yaana president. Saka tikanga taakuti hoho vanenge vakuzoti vakatadza kuita zvinhu izvi nopamusaka pokuti mambo anga achiti zvakati. Saka ndopatimirira panopera maelection inini vanhu havo ndenge ndaakutaura navo zvatiri kuda nokuti munyika mangu handigari nomano. Changa chiri chido chedu mureZimbabwe kuti tifambe musha nemusha tigokupai iri programu imwe chete, asi ticharamba tichikupai apo neapo tichiona kuti vagere sei uyezve zvakamira sei, urongwa hwakamira sei. Pari nhasi ndofunga mhuri yatakupai iyoyi imwe chetei zvakatokwana. Kana tazokwanisa kubatanidza vamwe tinongoita tichibatanidza saizvozvo. Manzwa kazvataurwa namama. Tapinda tambosvikawo pamusha pamama vamwe chete vatakwanisa kuti tinge tichiona. Kumwe kwacho hatina kukwanisa kuenda nekuda kwekuti kure nhau yemafuta kutendera unenge uchitokwidza makomo kuti usvike pamusha nemusha wevakafirwa nevarume vavo vakanyura vaya mumvura. Naizvozvo tangokwanisa here kuti titaure nemumwe chete tinzwewo kuti kubva zvashayika murume zvakamira sei, zviri kufambawo sei. Ndonhau yatanga tinayo zuva ranhasi, ndizvo Makombe? Ndizvo Shumbe. Manzwa mama vachitaura kuti zvinhu zvazvina kundimirira mushe kubva pashaya baba, vana vari kuenda kuchikoro, mumwe wacho haasi kuenda kuchikoro, saka zvinhu zvakandiomera. Zvinhu zvakangooma kuti unongosiya uri shirikadzi but tinovimba kuti vanawana rubatsiro. Asi chakanyondishungurudza hacho panhau iyoyi inhau yema-age groups. Vakasara vacho kana mukatarisa iyo mudzimai achiri wechidiki,
vanhu vakafa vari vadiki, mhuri dzakasiyiwa zvakare dziri chiri diki. Naizvozvo tinoramba tichema kwamuri mhuri yeZimbabwe kuti vave vane mwoyo unonzwawo kuda batsirai mhuri idzodzi. Ndofunga maona mama vaya vari kutaurawo zvavo zviri kuvanetsa, vanoda kubatsirwa. Chingava chikafu, ingava mari, chero chamunenge makwanisa kuvasvitsa, aiwa panenge pasina chakaipa. Upenyu ndozvaunoita, nhasi ndini mangwana ndiwe. Mhuri yeZimbabwe ndoziva kuti kune avo vanokwanisa kubatsira, aiwa kamunotibata, asi senguva dzese musakanganwe kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.